zvazonyatso kubuda pachena kuti aiwa the Zimbabwe Broadcasting Corporation aiwa inopublicize mafalsehoods nemadzavo dzachizongobatwa muri Zimbabwe nokuda kwokuti panapa vakomana opposition vanafadzai mairi vabva vaexposa zvokuti nyange izvezvi vari kunyara kuti votombobata papi vonyarira papi kuinfiltrata kwakaitwa neZANU-PF kwanyatso kubuda pachena kuti aiwa vakomana ava vanopublicize nhema sandimenda mashoko abuda taura kuti bo subscribe like kuti na on the bell icon and provide evidence antanganyira chiti hello Nick Mangwana, this morning you excluded Minister Kathy Coventry from your list of Zimbabwe delegates on the basis of that she is at the Olympics as the member of the International Olympic Committee. Now, the state broadcaster ZBC News Online has communicated that Minister Coventry is part of the Team Zimbabwe. Please tell us, are you lying or ZBC is lying with the new leaders? Anobva akamba na picture ramuri kuona iro rehendo yeZBC Online yakanzi Vice President General retired Dr. Constantino Chiwenga meets with the Zimbabwe's athletes at the Olympics Village in Paris, France. The Minister of Sports, Arts and Recreation, Honorable Christine Coventry, is also part of the Team Zimbabwe. Ndo mashoko anobudiswa neZBC achiti aiwa minister ava vari part of the delegation, but tinoona kuti vakomana vana Nick Mangwana vanobuditsa nhau vachiti aiwa haana kuenda, but tichiona pamapictures hatisitombomuona, saka vanhu vachazivi manje kuti ZBC ndo iri kunyepa here kana kuti vana Nick Mangwana vakomana vepublicity ndo vari kunyepa. Tiudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chinyatso kushamisa vanhu. Bina comment section medu, so subscribe, kulike,